vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa sezvandakuvimbisai like what I wrote in the community tab kuti uyo anenge atanga kukanda like uye zvekare nekukanda comment iye anobva apiwa ka airtime kake ke50. Saka munongouya kuinbox kwangu then ndobva ndakukandirai ka airtime kenyu kaya ke50. So uyai kuinbox kwangu then ndokukandirai ka airtime kenyu. So redzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. So ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Murume wangu iye ane mwana wake first born. Handichatauri zvangu kuti is it a she or a he uye zvekare nemakore ake. Ndinotya kuti mamero anokwanisa kunge akateerera. So mukomana zvakaitika ndezvekudai. So ndakaroorwa paya. Ndakati ndaroorwa chakandibhohwa ndechekuti munhu haana kuda kundibudira pachena, like ndainge ndakazvichengetedza mufunge zvenyu. Ininiwo mukoma baba vangu vainge vari mupurisa, saka ndakakukurawo ndichigara mukemp and amai vangu vairova zvisingaiti ende ndainge ndiine hunhu. Zvadaro mukoma ndipo pandakazonyengwa navo baba ava. Vakandinyenga mukoma nesweet tongue yavo. Ndini uyo ndikabva ndanyura murudo mwana wevanhu pasina kana nguva. Munhu ainge ava kutoti yeye ndoda kukuroora, hobhomas promises, like it was just too much for my mind to handle. Ndokubva ndazotongozviudza kuti munhu uyu I think he is the right one for me. Ndipo apo pandakabva ndachizobvuma mukoma ndokubva ndatotanga kutorarwa neni paya. Ndakazoti ndabatira pamuviri ndikati dammit, ko munhu uyu zvaanga achindinyephera wani kuti iye haana mwana ndatova nepamuviri here akomana. Ndakati ndatizira paya there was no peace mukoma, nekuti pamba pacho paainge achigara chibharanzi chevarume mukoma, instead yekuti ange achitsvakawo somewhere else to stay. Pamba apo paainge achigara ndipo zvekare apo paainge achigara neex-wife yake uye zvekare ndopaigara avo vaaingoti amainini. Izvo amainini ava vainge vatori munin'ina ve-ex-wife. So you can just imagine mukoma, you can just imagine kuti apa ndainge ndichiri mudiki ndokubva ndazonopinda mutoxic environment. Mukoma ndaishungurudzwa kana vanhu vachitaura zvavanoda. Iyo ex-wife yacho yainge youya ichingoita zvayainge ichida neni. Dzamara ndazoona kuti apa ndaikwanisa kukuvara. Ndipo apo pandakabva ndachizoudza murume kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichinogara somewhere. Ndokubva abvuma mukoma, takabva tachizotanga kugara zvedu somewhere else, but ndainge ndava nebitterness mumwoyo mangu. After that ndipo apo mukadzi wacho paakazouya ndokubva azotiramwira mwana. Mukoma nashi akati atiramwira mwana kudaro ndokubva ndatora mwana uya ndikabva ndatanga kumuchengeta. Ndakazotanga kumubata rafu mwana uyu nekuda kwemahormones. Mwana uyu ndainge ndava kumubata rafu ndichimurova mukoma nashi. Saka ndakazoti ndabetserwa mwana paya. Mwana uyu ndakangoramba ndichingomurova ndichimushungurudza. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva tainge takatogara zvedu tiri mugaraji. So takati takagara paya akabva anditi mainini kuzvamuri kupinda mba ndicherereiwo mvura, like tainge tichitongotamba zvedu. Mukoma nashi ndakabva ndapinda mumba paya ndikabva ndamucherera mvura. Ndakati ndamucherera mvura mukoma, pandakadzoka inini ndainge ndakagara pacheya yainge yakati kwirirei kudarika pachistool icho chaainge akagara. Saka ndakabva ndaramba ndakabata kapu yayi ndikabva ndati rumwana urwu runondijairira, saka anotondiona sekunge ndiri age mate yake ka. Ndakasimudza kapu iya apa yainge iri kapu yebhonzo yakazara nemvura. Ndakabva ndanomurova nayo kapu iyoyo. Mwana uyu akabva angokolapsa ndokubva afenta mukoma nashi. Akati afenta kudaro ndokubva ndamhanya ndikanotora mvura ndokubva ndatanga kumudira mvura. Apa ndainge ndongobvunda ndichidedera ndichiti mwana wevanhu afa kani, ndauraya mwana wevanhu.
mukoma Nashi mwana uyu akabva azomuka zvake, but paakamuka mukoma ainge ava kusanyatsokugona kupronounsa maword zvakanaka. Usiku baba vacho vakazoti vauya, munhu ungamuudza kuti ndarova mwana wako, ndaita wekurova nekapu yebhonzo mumusoro. Ino handira kutoziva kuti mwana uyu painge patova nezvainge zvakanganisika paari. Mukoma Nashi ndakabva ndachizongoti usiku paya murume paakauya, ndikabva ndati adonha uyu adonha mumuti. Iyewo mukoma aingoramba ari zii, aizama kutaura but zvainge zvava kusanzwisisika. Murume akangoti ameno. Mangwana acho mwana akatomuka atova right, but mwana uyu ainge atokanganisika. Akazoti ava grade 7 mwana uyu akabva achizotanga kupenga. One day ndakangofonerwa ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichisvika kuchikoro. Pandakaenda kuya ndakatoona kutoti mwana ainge akatosungwa, uye zvekare ainge akatovharirwa muofisi maheadmaster achiita noise zvisingaite. Iniwo ndakabva ndachizofonera murume paya. Murume akati auya ndokubva tatora mwana. Saka shungu dzangu dzainge dziri dzekuti tinge tichienda nemwana uyu kuchipatara, but murume ainge asingade manje kuti tinge tichienda kuchipatara. Zvimwe kuda dai takakasika kuenda naye kuchipatara, maybe angadai akatobetserwa, akapiwa mishonga, akatoita right. Iko zvino zvimukoma atori dhunyazi, munoziva rinonzi dhunyazi rekupedzisira, ende ndini ndakazvikonzeresa. Saka mwana uyu unotopenga mukoma Nashi, ende ndoda kungoreururawo kuti mwana uyu kuzonosvika achizonopenga ndakamurova nekapu mumusoro, and I think kuti ane mainjuries akaitika, and no one knows kuti ndini ndakazvikonzeresa. I feel so bad about what I did, but pane pandingadzokera kumashure here nai handiti zvakaitika zvakatoitika here. Zvimwe kuda zita rangu nau rakatonyorwa mubhuku rerufu. Ameno, tichazongozvionawo kana tafa. Imi ndisiyei, ingawani mapastors vanongonyepa vachikunyepirai kuti bvisai mari dze10. Ko mari idzodzo dzinogoenda kupi? Ndakatoseka hangu. Pane pamwe pandakatomboona chimwe chipicture chainge chakanzi if money is the root of all evil, ko why is it kuchechi vachiti uyai nemari dzema free will offering nemari dze10. Ndo pamunongoona kuti tose takangofanana kana tikanzi tafa. I'm sure kuti vazhinji vedu tichangonosangana kugehena, ende zvinenge zvosekesa kuti inini zviri nani kuti ndinokwanisa kutotaura kuti ndakapengesa my step daughter. Ko iwe waingogara uchizvinyepera uchizviita mukristu ari holy, uchanoti kudii kana waenda kugehena? Apa I'm not saying this so as to defend myself, but ndinokuzivai vamwe muriko kunzoko makangomirira kujaja vamwe muchita sekunge imimi hamunawo tumasecrets twenyu twamuinatwo. Postai nyaya yangu mukoma, ndinogara ndichiteerera maconfessions enyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. So mukoma, ndichazonyatsokuuya nefull story madetails ose. Inowo ndiri kushanda muno muSouth Africa as a private security guard. Saka pamba apo pandinoshanda ndinoshandira umwe murume anobva kuZim, but mukadzi wake anobva hake kuZambia. But vanhu ava vane zvimwe izvo zvavanondimanikidzira kuti ndinge ndichiita. Kana ndikakwanisa kuwana mukana ndikatora mapictures echiruva chacho, ndichazokutumidzirai mapictures acho. Saka kubva zvandakatanga kuvashandira ndatova ne3 months ndichivashandira, but yei mukoma, zvimwe zvacho zvavanondiitisa zvinotyisa. So saka vakanditi ndinofanira kuti usiku hwega hwega ndinge ndichizopota ndichitora mukaka, like ndine bhuku iro randinonyora hourly to hourly reports.
if anything has gone wrong. Saka vane imwe fridge inogara paveranda. Mufiriji imomo munongogara makazara nemikaka iyi. Pandakatanga kuvashandira vanhu ava ndainge ndichiri nedzungu mukoma, ndokubva ndachizotanga kuba mikaka iya ndichinwa, because munotogara muine zvigubhu zvine zvitosvika kana kuma10, even more than 10 mufiriji imomo, fresh milk. And after each and every 4 days vanototenga mimwe mikaka voisa mufiriji zvekare, kusvika ndega ndazonzwa kuti pano ndaneta manje nawo mukaka. Saka zvandinoita ndezvekuti each and every hour kubva na6 p.m. pandinopinda pabasa kuzonosvika na6 a.m. ndichinochaisa, ndinofanira kuti ndinge ndichidiridzira ruva iroro ndichishandisa fresh milk. Sandizvo zvega zvavanondimanikidzira kuti ndinge ndichiita. Ndikazowana mukana ndichakuudzai kwamanashe apa ndanga ndichingozviudza kuti ndichavavarira kushanda kunosvika muna December. Kana ndikakwanisa kuenda kumusha handichatodzoki zvekare kunoku kuSouth Africa. Pay yavari kundipa 6,500 rands a month, which is not very bad for a private security. Chikafu vanondipa mukoma each and every morning pandinenge ndichitodzokera kulocation. Ndinotodzokera nditori nechikafu chinenge chakatowanda zvekuti ndinotopa even girlfriend yangu, kwakewo haachatotenge chikafu like vana chingwa ava. Uye zvekare nemukaka vanongogara vaine mukaka wavanenge vakatenga unenge wakawanda mukafiriji ikako kanogara paveranda. So mukomanasha handizivi kuti ndoramba ndakashingirira here kana kuti ndingosiyana nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Let's hope kuti vachazodzoka nefull confession yavo. Zvakangoma hazvo vedu we. Kune vanenge vatumidzira ma-confessions, just try kuti munge muchizongotevererawo ma-episodes acho, nekuti ma-messages acho anenge akawanda. Saka dzimwe nguva ndinozotadza kuti ndinge ndichidzoka zvekare kwamuri ndichiti posted because anenge akawanda. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureurura kuti last year mwana wangu akabira ticha vake foni. Paakauya nefoni iyi mukoma, ndainge ndichida kunoidzorera foni iyoyo, but baba vacho vakabva varamba. Ndokubva vaibvuta foni iyoyo vakabva vanoitengesa. Vakanoitengesa mutown mukoma. Mari yacho vakatotenga kagrosari. Saka iye pose pandinotaura nezvayo nyaya iyi, murume wangu anobva ati, ko wakadi wakatora grosari racho wakanovadzorera grosari racho iroro, ko pose pawainge uchikanga fry, because akatotenga nezvimachangs. Akati pose ipapo pawairova kanga fry dzako wakadi kuti imari yekubiwa. So mukomanashi ndo zvandinogara ndichiudzwa nemurume wangu pose pandinomuudza kuti imbavha ende akaita utsotsi ende anotodzidzisa mwana umbavha. Please mukoma, ndipostereiwo nyaya yangu muzondiudzawo, ndichange ndichiteverera mucomment section. Uye zvekare murume wangu anombopota achiteererawo maconfessions enyu. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey zvakangoma hazvo vedu we. You can just imagine kuti kana mwana ava kutoziva kuti kunyange ndikabira teacher vangu phone, there is nothing that will happen to me. Just imagine kuti anokura aine character inenge yakaita sei. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am regretting ndakasanganawo nemurume wandiri kugara naye
sofa akangondibvisira tsvakirai kuno muna December tikufanira kuti tinge tichidzokera kumba, but I'm thinking of telling him not to do that, tingosiyana zvedu tingorambana, but ndiri kungonzwa kuboyekana kuti munhu uyu ndatogara naye gore rose achindirara pose paanenge achidira. Maybe zviri nani kuti todzokera hedu kumba, ndobva ndaroorwa, ndobva ndamutiza, vabereki vangu vangodyawo zvimari zvake. Handiti munhu uyu andishandisa here kwegore rose achindiita bhiza, achindirara usiku hwose. That is what I have been thinking. The reason as to why ndava kufunga kuti ndinge ndichimuramba munhu uyu, it is because haana kundiudza kuti iye anoita zvemusic. Ngomanashe dai ndaida zvemusic, isusu kumaraini ekwedu patori neumwe anotoimbawo zvimazimudhanzo izvi. Dai ndaida mukomana kana kuti murume anoita zvemusic, maybe ndikadai nditori mukadzi wake like now, because we grew up in the same neighborhood and tinotowirirana zvekutodaro, but he did not tell me mukoma. Saka kana kuri kunzi fine, ndobva ndangoramba ndichingopretenda kunosvika muna December ndichita sekunge ndinotomukara rough, then kana tazoenda kumusha ndaroorwa, patinodzoka muna January munhu uyu paanenge ari kubasa ndobva ndamutiza zvangu, at least vabereki vangu vambodyawo something. Ndinganzi ndine mwoyo wakashata here mukoma? Ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section kana maposta nyaya yangu. Hei, ndikuita kunzwa kusvotwa, kubitirirwa naye, noise yaanoita kani achiridza zvimamusic zvake apa zvinobhohwa. Zvimusic zvacho zvinenge zvichitomborina kana musoro. This guy kunyangwe ndikamuramba, even if I stay with him, his music is not going anywhere. Ndozvidofo rekupedzesera. Please ndiziviseiwo mukaposta nyaya yangu, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Musadaro vahanzvadzi, kana kuri kunzi munhu hamumudi chingomuudzai kuti ana ini nangu handichakudi, because munhu akazoshandisa mari yake oenda onokuroorai, then muna January sezvamuri kutaura pamunodzoka kuno mobva mamutiza. Munhu munenge mamurwadzisa, ende munhu kana wamurwadzisa ndipo paya pekuti anokuendera kana kun'anga, ende zviri nani kuti munhu munge muchitongomuudza chokwadi than kuti murwadzise munhu nenzira dzakadaro.